Saka ino mbuya, vanhu vese ava mabhidha ezvamboti, because nhasi iSunday, chiti happy Mother's Day zve. Iya, chokwadi, vasikana. Ii, vasikana, iMother's Day chokwadi, handiti ka? Handiti ka? Ndasvika paMother's Day, ko zvandaa ndichiziva kuti nhasi mama. Mbuya, munongoti kuti yenyu kutanga kuti hamena shoko randakuze zvinogwadza rosiri. Aiwa. Sasi ndataura shoko rerufu. Ah, rinofadza mwanangu. Ah, iri Ah, mbuya, munondinakidza. rinofadza, rinofadza. Toda kuti tifare. Kufara ndokuriko. Ndizvozvo. Ndokuriko. Oh, ah, ndizvozvo mbuya. Oh, Eh, izo. Idzo! Izo, izo. Izo, Ako, izo, ako, izo, ako. izo, Ehe, izvo. Yabhara fo, yabhara fo muimba yangu. Iwe mudamwe window pakapa mbonzi panoiswa doko, saka iko vakati aiwa, doko haribviri, shuwa harizoiti kuti zvinhu zvedu zvibude kwazvo. Rinenge rakukanganisa mani imba yangu, rinenge rakukanganisa chipo changu. Chipo Chandakapiwa. changu, amen. Chandakapiwa. Ndizvozvo, saka Navana, apa panoiswa navana, chi navana, navana, navana. Chipo changu Navana. chandakapiwa. Navana. Ndouruka sendichabata denga. Ha, muri kufara mbuya, zvokwadi ndinoda kutenda Ah, Mwari. Chokwadi mwanangu. Zviri Chokwadi, kufamba. chokwadi, chokwadi. Zviri kufamba. Ndandisingambozivi kuti ndo zvichaitika pana. Emeni. Ndomutenda Jehovha Ha, mwanangu. Mwari vakanaka. Handitungamirire Ha, vana Mwari vangu. vakanaka. Vasiye Shuwa. vanditi tsvai tsvai, kambuya chivatapa. Kufara. Ah, Ende kufara. Muchiona mbuya vachifara kudai, Ah, hakusi chaizvo. kuti kungwarisa kaudii, Aiwa, asi havazivi kuti wewe. vodii nemufaro. Ndotoshaya kuti ndingaudzani, asi wandiri kuudza ndiJesu chete. Amen. Ah, ipapa vareshi mbuya vanomuka na4 vachinamata. Ah, Ende chavasingazivi, vana vavo havazizi kuti mune muchivanamatira. Ah, Haa, vari vazivi, ah, kunamata vazivi. zuvali. Ah, ndivati. Ini ndiri kutokoniwa chikero Kutoti chetimetable. nhai vana Ndijoinewo paprayer warrior. Naivo. Zviri sei sei, guys? Oh my goodness, mbuya, ndakatosvika pakudonhora musoro, kureva kuti kuno ndatogarisa zveini. Hamuna kugarisa. Eh. Atichida kuti dai magara kana kuti mwedzi 3. Yo yo yo, asi me ndotongoti hangu malessons endevere kani mbuya, ndichingonzwa, ndichingohwa vati Ndichifara. Ndichifara. Mwana wauya nezvinhu zvinofadza kudai. Emeni. Tingati Shuwa. kudii? Handizvozvo. Te tichiti a munhu yasainda de wakanga wakaoma kana kuti usingataudzani navanhu zvakanaka kana kuzu, zvino unongovewo mufaro chete Ndizvozvo. nokuti wakauya nezvinofadza. Zvinofadza. Eka. Vanhu, mazviona here mudhuri wambuya sure uko zviri kufamba apa? Handei apa mbuya, momaziva here kuti anonzi machiya makaitirwa papa? Momaziva? Ndomaziva. Anonzi machiya. Maziningikiri, mazi mawindo izvi. Zvimawindo izvi. Emawindo. Saka zvinoitwa sei windo irori, mbuya? Windo irori masimenti aya akavhenganiswa ne asi ndaona gravheri nesimenti yauya, masaga esimenti vakauya vakakanya vana vangu, vakavhenganisa mavhu anofanirwa kuti pakanywe izvi zvichahoiswa mumawindo eimba yangu iyi. Saka apa zvainda apa, muri kuhwa, ndikuona kuti mufaro wenyu wadai. Ah, mufaro wangu wakwirira. Pamaiti inopera yaiva apa ka? Yaiva apa. Izvozvi zvechokwadi. madai, chiuyai pano, uyai muone pamama takarika window level. Ehe. Chiuyai apa. Touya apa. Izvozvi tatoone mubvuri mbuya, mubvuri wemba. Tatove mumadziro emba. Machiti Madziro aya. inopera here? Ndaiti inopera here Zviri kufamba. vasikana? Toda kutenda Mwari Zviri kufaya. zvokwadi. Aiwa, tomutenda Mwari. Ah, toda Jehovha. kutenda, kusatenda muroi. Ah, Masiyekera kusatenda. mazigepe akaiswa apa ndo emazi window frame anonzi Window frame, ma-nd4. Ma-nd4. Ndo ari kuitwa mumakati. Ndoakuzoiswa mumawindo angu aya. Makashama mose umu. Handichavhura mvura ichinaya, ndimbovhura kuona kuti mvura inopinda here. Kuti haipindi here? Iri kunaka here? Ii? Ndichiwa mazenga achikwakwama Achiri umu, maiwe. Apa imi mune blue roof. Ini ndine blue roof isi. Blue roof, zvezvangonzi pablue roof. Pablue roof. Dai pane bhazi rinofamba imbe taingoti Eh, pablue roof. Ndopandodzakira. Kuudza vamwe zvokwadi. Ah, Apa ndafara. manje anonzi malintus aya. Anonzi malintus. Ndo zita rawo emalintus, ndo anoiswa pamusoro ipapapa pari kugadzirwa Eh, pese apa. Ndosaka saka vagara makasta kudhara kuitira kuti agozongodii vozongomasimudza voisa. Handiti ka? Handei kumberi. Vasikana. Dala nami Jesu. Dala nami Jesu. Dala nami Jesu. Nami ndedane saba. Dala nami Jesu. Dala nami Jesu. Dala nami Jesu. Ah, yeah, yeah. Dala nami Jesu. Dala nami Jesu. Dala nami Jesu. Handizvochigori. Ndizvo. Dala nami Jesu. Jesu. Dala nami Jesu. Jesu. Dala nami Jesu. Ngalingeda nesaya. Hey, dala nami Jesu. Jesu. Dala nami Jesu. Jesu. Dala nami Jesu. Ngalingeda nesaya. Saba. Icho. Ah. Zvokwadi. Amen. Amen. Ndatenda zvikuru vanangu Amen. nezvandakaitirwa nomuroora wangu Amen. vachiwirirana nomurume wangu Amen. kuti vazondivakiravo Amen. imba isiwandi haizondinetsizve. Amen. Ndiri kuvatenda. Zvokwadi. Dai vachizviwa ngavazviwe vana vangu, ndinovatenda. Izvo, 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 ako, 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 ako. Ehe, yabhara 4, yabhara 4 muimba yangu. Iwe, mudhani. Inoyi mudining. Amen. Ndikasvikirwa navaenzi ndongoti teshe. Mudining for the people. Mudining. Apa ako kubedroom renyu isati rasimuka. Apa mubedroom. Special meat. Ah, special. Aisati yandamdei. Apa pasingavonekwi nevakawanda. Mwari vakanaka. Ah, Mwari Zvokwadi. vakanaka, Mwari vakanaka. Ah, tiri kureva nhema saka Ah, Mwari aya vakanaka. marumu mamwe mabedroom ndo amoona Ah, atosimuka. Ndizvowo. Iro ndo vheranda iro zvakandeshepika. Iro vhuranda iro. Kuzhi apa ndo pachauya rimwe hwindo pakapambonzi panoiswa doko, saka ikone vakati aiwa, doko haribviri, shuwa harizoiti kuti zvinhu zvedu zvibude kwazvo. Rinenge rakukanganisa mani imba yangu, rinenge rakukanganisa chipo changu. Chipo Chandakapiwa. changu. Amen. Chandakapiwa. Ndizvozvo saka Navana. apa panoiswa Navana. chi navana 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 Chipo changu Navana. chandakapiwa. Navana. Ndouruka sendichabata denga. Ha, muri kufara mbuya, zvokwadi ndinoda kutenda Ah, Mwari. Chokwadi mwanangu. Zviri kufamba. Chokwadi, chokwadi. Zviri kufamba. Ndandisingambozivi kuti ndo zvichaitika pana. Amen. Ndomutenda Jehovha Ha, Mwari. Mwari vakanaka. Handitungamirire Ha, vana Mwari vangu. vakanaka. Vasiye Shuwa. vanditi tsvai tsvai. Kambuya chivatapa. Amen. Maiwe. Eh? Maiwe. Hamuna kana mavhiki musati Hamuna. mapinda mumba menyu. Oh. Zvekuti patino nhasi musi wesvondo patinozondobata rine svondo Svondo yakaita saiyo. takutota zvekuti ah, iro denga iri Mwari, because pano pari kushandwa. Oh, ah, pari kuitiwa. Pari Mwanangu. kushandwa. Ah, pari kuitiwa. Ha, zvimwe ndezvimwe tingambarevawo. Ah, Ha, pari kuitiwa kushandwa. pano, pari Pari kuitiwa, mwanangu. kushandiwa nekuti Aiwa. apa zvangosara kuti kumberi kusimuke Ndizvozvo. nekusure kwenyuko Ah, kusimuke. izvo izvi. Ehe, ha, zvakanaka, Ah, tozvitenda. vasikana mwanangu. Vedu we tiri kufara. Ah, Ende kufara muchiona mbuya vachifara kudai, Ah, hakusi chaizvo. kuti kungwarisa kaudii, Aiwa, asi havazivi kuti vedu we. vodii nemufaro. Ndotoshaya kuti ndingaudzani, asi wandiri kuudza ndiJesu chete. Amen. Ah, ipapa vareshi mbuya vanomuka na4 vachinamata. Ah, Ende chavasingazivi vana vavo havazizi kuti mune muchivanamatira. Ah, Vava vari vazivi, ah, kunamata vazivi. zuvali. Ah, ndivati. Ini ndiri kutokoniwa chikero Kutoti chetimetable. nhai vana Ndijoinewo paprayer warrior. Naivo vana ava vakandifungira. Vana ava vakandifungira, vari kuramba vachingondifungira. Kuningi ndakanosvika kufolosi. Ezvino vakandifungira ndisingazivi kuti vanga zizakwatira rero. Kuda handigore rapera makaenda Ah, kufolosi yaiva Mothers Day Ndiyoyo, celebration. ndiyoyo. Izvozvizvi mwedzi uno ndo uri kupemberegwa nhasi, vanhu vazhinji vari kupemberera Mothers Day. Ndizvozvo. Kuda kureva kuti ndo chipo chamakapuwa cheMothers Day chemba. Zvechokwadi, Zvokwadi, zvechokwadi, Mwari zvechokwadi, vakanaka, ndoda zvechokwadi. kumutenda. Jehovha ngaatendwe zvaita vana ava. Amen, shuwa. Jehovha nga nhai vanhu vaJehovha. Ii, zvokwadi. Ah. Regai ndimutende Jehovha. Jehovha Mwari, Jehovha Mwari, imboitavo zvido zvako kwandiri. Nezvandaitirwa navana ava, ndinokutendai Jehovha. Nemwoyo yavo makavapa mwoyo iyoyo yokuti vandirangarire kuti ndiri mai vavo. Chokwadi mai Precious ndo vari number 1. Ndakavaudza kuti mai Precious, ini ndava mwana wenyu, chinondinetsa ndongoudza ini, motaurirana nomurume wako. Kuti hongo mai. Hezvino zvatanga nomurovora kuti aunze vanhu pano. Amen. Jehovha, ndioneiwo, mundichengete, ndioneiwo. Ndatenda zvikurusa. Mwari vakanaka. Mwari ngavandirangarire pavana ivavava. Zvechokwadi vambouya nerimwe remakore vachindiwana ndiri pakati paiyo imba. Tichimboti tandare tiri muno musitting room navana vangu. Wakandiunzira muroora navana gore irori rapera. Wakauya iye haana kuuya mukomana. Wakauya muroora navana vose vazukuru vangu. Tikavata tose mukishini. Mai, ndozvaita mudzimba dzenyu idzi. Iyo ikavatavo vaenzi vaifamba navo, vakarara muimba yangu. Isu tikarara nomuroora mukishini. Vakafuma mangwana vachiinda zvavo. Mai, takutodzokera, tinonokwerogadzirira mangwana kudzokera kwatinorima ikoko. Tiri kurima munda mai, wokuti tiwanewo chokudya. Ndizvozvo. Ndiwoyu munda wavaindizvozvo. Ndizvozvo. Mwari vakanaka shuwa zvokwadi. Vaindiudza iwoyu munda, ndiwoyu munda wavakandirimira ikoko. Amen. Vakatondirimira. Vakarima vakakohwa. Zvavakakohwa vakati mai, hezvino zvatakakohwa zvatakakudzai kuti zvinonokurimira. Tinotenda shuwa. Mwari vakanaka, iyo vazvihwavo hazvobata. Ukaonawo mai vako vakutenda kusvika palevel, asi tazogara mbuya zvangu, kwete kuti zvepamavhidhiyo kana kuti kudii, zvaMwari Jesu Kristu, mbuya vari kufara uye vachitenda. Handizi hangu zvinozoitika ramangwana, handizivi nyangwe pakada kudii, asi chandoziva chekuti mbuya vakatenda vavasingazvifungiri. Ende ndinofara nyangwe ndichifamba, ziso rangu rinenge riri kunoku kuvakomana vanogadzira. Nyangwe ndichibuda mumba, ziso rangu rinenge riri kuvakomana vanogadzira. Yasvika papi? Tasvika papi izvozvo? Nhai Mwari, dai kapera zveJehovha. Dai kapera. Jehovha akati Shuwa. agadza hanako pasi, zvinoinda. Zviri kutoenda mudenga, zviri kufamba. Handizvozvo. Saka ino mbuya, vanhu vese ava mabhidha zvamboti, because nhasi iSunday, chiti happy Mother's Day zve. Iya, chokwadi vasikana. Ii, vasikana, iMother's Day chokwadi. Handiti ka? Handiti ka? Ndasvika paMother's Day. Ko zvandaa ndichiziva kuti nhasi mama. Mbuya, munongoti kuti hiyenyi kutanga kuti amene shoko randakuze zvinogwadza rosiri. Aiwa. Sasindataura shoko rerufu. Rinofadza mwanangu. Iri rinofadza. Ambuya, munondinakidza. Izuva rinofadza. Toda kuti tifare. Kufara ndokuriko. Ndizvozvo. Ndokuriko. Oh, ndizvozvo mbuya. Saka apa ndiri kuvhunza kuti vanhu vambobhurika kuti vamwewo nhasi Sunday, saka mabhiridha akasira kuchaisa. Mona mudhuri wakachakanyorova, vakasirawo kuchaisa, vakati asi eSunday uchidi timboti zororeiwo, nyama dzizorore. Saka imi apa moda kundowacha, mubvunzo, moda kundowacha pari pamusha panosara panani? Aripo kodini baba? Havana kubuda vakadai vari genga? Vatobuda. Pane vanhu vabuda vakadai vava ndizikutanga. Varipo. Hapadi kusara munhu here? Paripo, pangasara pakadai mwanangu. Hazvizodzi. Hazviiti. Ko madii kuwasha nemvura yemumadhiramu? Oh. Zvinotori nani. Garai panapa. Nai. Nai ka. Igarai pano imi. Ndazvi. Wachai nemvura yemudhiramu. Uyu akauya unongondochera zve. Handiwo mvura yacho anongondochera munda. Chiwa chaini iri mudhiramu iyoyo. Uzondochegwa imwe because Maita basa, maita basa, maita basa.